ndofunga panofirwa murume kana mudzimai matambudziko ndo paanotanga kuoneka kana hama dziya dzaimbokuda unotanga kuona kuti aiwa zvandinenge ndava ndega. Ndofunga inhau yatinayo nhasi uno pano paApostle Mona Lita. Tadzoka kuti tinzwisise kubva kuna Apostle. Ndofunga kuvaziva kwamunoita ndiApostle rimwe rutivi vari zvakare marriage counselor. Saka tati aiwa regai tishanyira Apostle Mona Lita tinonzwisisa kubva kunhau dzine chekuita nekusawirirana kunenge kwakuitika mukati memhuri. Ndofunga inyaya yamama vandinawo pano vakaroorwa kumasvingoko vati aiwa mwanangu tasangana pano chirega nditokuzivisa kana kuti ndikutsanangurire upenyu hwandakararama hunorwadza mushure mekufirwa nemurume wangu. Saka ndati aiwa regai nditaure namama ndinyatsonzwisisa zvizere kubva kwavari. Mama makadii? Ndiripo zvangu mwanangu. Aiwa ndiri nanini. Kwakadii kumba? Kumba kuripo zvako. Naika. Hongu. Kwakadii kumasvingo? Muri kumasvingo ere muri muno muHarare? Aiwa ndiri muno muHarare. Naika. Makabva kumusha mukati zvekurima izvi tichimbozozviona rege tiende kunorimira kuHarare. Tiri kumborima tiri kuHarare kumbosha kumwe wacho kwakusingagariki. Matambudziko unotoona kuti hazviri nandende hangu kumbonogara kusina hama. Takatotiza tikatoti regai tingozviraramira tiri tega. Hongu. Hande mama, tiende panhau yekuwanana kwenyu. Makasangana sei nababa muchizosvika pakuroorana ringa riri gore ripi? Takasangana pama1990 ndikazoroorwa kupera kwa91 tikazoita mwana wangu wokutanga gore rakazoteera racho. Wechipiri wacho ndakazomuita 6 years later. Saka ndakangoita vana vangu vairi ivavo. Hongu. Makomana vasikana? Mukomana nemusikana. Mabhalanzisa? Vatangobhalanzisa kawani. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Magara upenyu hwenyu hwanga hwakamira sei muri papo muri sefamily baba naamai nemhuri yavo? Tairarama upenyu hwakanaka. Ina ndaumboziva chekuti pakurarama hama dzezvo vamwe vanoti hanzi hama dzemukadzi ndo dzinenge dzichikosheswa. Inini pakurarama kwandakaita nemurume wangu hatinombenge tichiti hama dzemukadzi ndo dzinokosheswa. Dzekumurume varoora vazhinji vanouya vachida kurwisana nemumhuri dzavakaroora vachida kungoti kwavo kwavo. Inini handanga ndisina kudaro. Ndaive muroora wekuti ndakangosiko embrace everyone mumhuri mandakaroorwa. Iyewo akaembracewo kwandakanga ndabva. Saka matambudziko aiti akauya aive matambudziko edu. Akanga asiri ekuti kuti kwarwariwa kwemukadzi saka idambudziko rekumukadzi ngaazvionere. Taingoonerana pamwe chete. Dzikanzwiwo kusaidi kwemurume tichingoonerana. Saka tanga tiri mhuri yakanga yakabatana. Ende murume wangu akanga ari munhu ane mwoyo wakanakisisa zvekuti hapana munhu akanga asingaitiri zvakanaka. Vanhu vese vaiitirwa zvakanaka. Kusvikira pakufa vanhu vese vachingoitirwa zvakanaka. Anoti haana kuitirwa kwakanga kuri maybe kushota kwemaresources. Asi painge murume wangu ainazvo zvinhu aita dambudziko munhu wese aibatsirika. Pasina munhu akanga asingabatsirwi. Mhuri dzese. Tichida kuenda mama pakugarisana kwamaita nehama. Toziva kuti muroora kana achinge auya pane kunetsana naana atete, pane kunetsana naana amweni. Hwenyu ukama hwanga hwakamira sei kwamanga makaroora? Nguva yatairarama madzitete angu vaindifarira. Anabamunini vangu vaindifarira. Chero hama dzangu chaidzowo dzaindifarira. Zvinhu zvakazongochinja murume wangu ashaya. Zvekuti ndakatoita chamudzungururu chaicho kutadzonzwisa kuti kuchazochinja chii isusu taingomborarama upenyu hwakanaka. Handi baba vashaya rakanga riri gore ripi? Vakashaya kuma2019. Shaya 2019. Baba vashaya chakazokuratidzai kuti panapa ndangomira inini nevana vangu vaviri ava tisi tatohama takadaro. Chii chakanga chachinja chamakanga makuona pahama dzenyu nehama dzekwamakaroora? Takatanga kungopomerwa kunzi muri muroyi, mairoya nemurume wenyu. Zvipomerwa zvacho zvakawanda vanhu vese ngotanga kungotiita shani. Isusu wacho pazviri kuti zviri kudaro
takatanga kurwara tese ini nevana, upenyu kuoma, kushaya kuziva kuti toita sei. Takasvika pekuti taive takutoshaya chero chekudya. Ndo pataa tasvika neupenyu hwedu. Aunyanya kurwara nekunyatsoona kuti ndiri kurohwa nemamhepo mumba, munenge muchingorira zvinhu mumasilingi, uchingoona zvikiti zvichingotenderera muyadhi, kuti unyatsofunga zvine chaizvo chaizvo zvokuti unyatsonzi uri kufunga zviri kliyeka. Tatosvika pakutogumirwa nekuti kurwara kwacho kwakwangoti inini ndiri kurwara, vana vari kurwara vari kwaari, akauya pauri anenge achingorwara. Wotosheuza kuti uchiita sei neupenyu. Chero ukada kuti uite bhindauke, chero kutengesa domasi chairo chairo ranga risingatengwe, rarisingatengwe kana chii chandaa ndichagona kuti ndiite. Saka vavariro yavo yanga iri yekuti kana tikange vagona kuti paradza inini nevana vangu, vouya votora zvinhu zvedu zvese zvasara, nekuti tinotoone zvimapropati zvatakasiyirwawo nemurume wangu. Saka vanhu ndinoona kuti chivavarirwa chavo chachiri chekuti vakanga vaparadza mhuri yevanhu vatatu ivavo, vanenge vangouya vosweta kamadiro vongotora ndivo. Ndopanoda tobvunza ivavo mama kuti hamuna kurambira here nezvinhu pakugova paya mati aiwa ndosarawo nazvo semunhu ane mhuri, vakati allright chakubatira ipapo. Vakainyebedzera kunge vari kutonzwisisa time iyoyo, zvonzi aiwa isi hatina chatinoda, asi vainge vachitoda. Ndo maonero angu, nekuti kana wakurwiswa kunzi ufeka, kunzi ifa kati uyeitiwa nematorero, asi kutaura nemuromo vanhu vanenge vachitaiwa isi hatitoresu ndezvenyu nevana venyu. Saka vanenge vakushandisa underground, vochitumirwa mamhepo kana zvidhoma zvokurova. Kana wafa vanhu vouya vodi votora zvinhu. Mairwara neimimi nevana zvazvisinganzwisisiki. Waigona kungoita kunge munhu ari kutsvinyiwa tsvinyiwa kumeso, kunzwa kuremerwa, kunzwa kurwara, ukatariswa BP inenge yakakwira zvokukwira zviye zvokuti chero ukapuwa mapiritsi ekuhospitari haidzike. Vese vana ndozvazvakutoita. Saka makazoziva sei? Makambofambawo here kuenda kumachechi? Nyika takaitenderera tikadyiwa mari. Munongodzwa ivi takaenda kumapostori, kun'anga, kupi uchedza vanhu vevoka. Waisvika vamwe vanhu vachibatsirwa, uchiona vanhu vane maproblems, kana kuti munhu ari kutorwara, kanzi anga ine dambudziko rakaita sei, uchiona vachibatsirwa. Asi iwewe rako dambudziko kuti riite zvazvisingaiti, zvazvisingashandi. Saka ndakapedzera ndakuti handingablame vanhu avo, dare ravakurira. Zvandakaitwa zvacho zvihombe, zvinenge zvaakutoda vanhu vane simba senge rina apostol. Ndo rakagona kuzodzikinura zvinhu izvozvo kuti zvibve pazvazviri. Otherwise handivashore vanhu vese vakandibatsira. Taibhadhara zvichokwadi mari uchiti uitirwe kana ndiwo mago back to sender acho kana chii, kuedza kuti zvinhu zvidzikinuruke kana urwere hupere. Zvinototanga utoita wesi utori mudare imomo, utosheuza kuti saka ndodii. Saka hama dzaiti chii? Tozoti kana zvinhu zvaoma munombopotera? Papeza hapana kana hama inotsika umba kwangu, hakuna. Vanhu vakangomirira kuti vanzwe musi watinenge tafa. Saka nzi mukuroya, mainzi mukuroya, mairoyani manje evidence ka? Adziti murume wangu kuzofa kutodzokerwa nezvinhu zvamairoyesa. Saka iwewe nevana ndimakazvisirwa. Saka Apostle Monalita makazosangana nawo papi? Ndazwa muchiti makafamba mukaneta. Ndakazosvika pakuti dambudziko randiomera, ndisazive kuti ndochienda kupi. Pamwepo waingomborifiwa nevanhu, kune vari kuChegutu, endai. Kune vari kuEastview, endai. Kune vari kwakati, endai. Kune vari kwakati, endai. Hakuna kwatisina kutenderera. Takatenderera muno muHarare. Nekutobuda kunze kwaHarare tichiedza kufambira kuti maproblems aite, asi zvakaramba. Kuzosvika ndazoti rimwe zuva nditoriwo hangu pasocial media, pakangobuda kaflash kezvaapostol.
Saka ndakapedza nofunga kana 3 months ndichiti ndikaiona ndobhuti ndichavafundira ndikati vanhu vakadai so vanogona kukudayira here asi uchikangwa nenhamo. Saka amene umwe musi zvakazongoitika ndibva ndangoti regai nditori nhamba yavo ndibva ndainyora ndibva ndaisevha mufoni mangu ndibva ndaita zvekuvatumira meseji ndibva ndavati apostol ndiri kutambudzika nezvakati zvakati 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 zvese ndobva saka ndikabva ndangoti mene kuti vachapindura here ndibva ndaona yakatika kuratidza kuti yasvika but isati yapindurwa. Ndakazoona vazondipindura ndopavakanditi ndarwadziwa nenyaya yenyu iyi. Ndikati ndozviripo apostol handichatomboziva paurwere kandakasvika pekuti ndandakunzwa kuti ndisarare ndiri mumba ndichiti ndikada kuti ndirareka ndotozwa kuti mwoyo wangu wakutobvutwa wakutoenda ndikarara handimuke. Saka ndairara ndakasvinura ndaizoti kunze kwaedza ndiri muofisi kana ndaenda kubasa totoona ndakuda kutodona kana kutoti pacheya ndopadzaindibata hope asi kana ndiri mumba mangu vanga musingarariki. Saka pandakazotaura navaapostol ndopavakatanga kunditi itai zvakati, torai maonyenzi, munatire, mudai asi ndoda kuzoita 1-on-1 nemi chitsvagai $50 yacho papo ndandisitorina kana mari. Saka ndakazoita mumwe wandongotiwo sisisisa anga atonditumira mari achiti aida kuti ndizoendesera amai vangu akati handa kuvapawo Christmas box wozovaendesera $40. Pandamufonera ndikati mukoma dambudziko rangu uri kuriziva, saka ndandichikumbirawo kuti ndimboshandisa mari iyo wangoida kuti ndipa amai ndokutsvagiridzi wangu $10 kuti mari yekuti ndiite 1-on-1 naapostol idi ikwane. Saka ndobva abva ati aiwa ita zvakomunin'ina dambudziko rako ndororiziva. Saka ndobva ndatotumira apostol mari iyi ndobva vatotipa nguva yekuti appointment navo online. Ndobva tati mumwe mwana wangu asipo neiyeyu tese tiripo online kwakuzotanga kuitirwa dare online naapostol. Ndobva taudzwazve kuti tiite. Saka takabva tanzi tiite pfungaidzo, taita pfungaidzo tikaita zvese zvaifanirwa kuti zviitwe. Kubva ipapo takatanga kutiona kuti izvo kunzewo kwakatojeka sezvakuri izvi taita kunge vanhu vakatsindirwa mumwena muupenyu hwataa tichirarama. Saka apostoka maremedhi avoka tichiri paprocess asi aiwa izvozvi tamuka taakutogonawo makumba aya akanga asvika pakuzvimba zvokuti kufamba chaiko kwakutondinetsa ndichitoita ekuputsira kudai asi izvozvi tozvimba kunai ndakatopfeka gogo idzi makatopfeka gogo. Saka apostol musaite vekutamba navo vanhu vanongo kana vachishora havo vachimhura kuti munhukadzi kana kuti chii. Aiwa inini ndayambutswa zvemachokwadi. Kana vana ndichitaura navo kutonzwa kuti mwana audzwa kuti ndarerukirwa tongo wakabereka zidombo kumusana uko nofunga tei ndo zvidhoma zvainge zvakatigadha izvozvo. Saka aiwa kushandisa kwati aita zvinhu maremedhi iwayo nepfungaidzo yatakaitirwa aiwa indoda kutenda zvangu apostol handigone navo ende handidi navo handitombodi zvangu navo ende ndicharamba ndichibatana apostol ndo vachange vachingondionera nekuti yayo zvimwe zvese ndakazviedza. Vanhu vanga vachindiroya inini ka aiwa vari kumberi. Aiwa kana kwavakaenda kwacho kuhombe kana kuri kuromba kana kuri kungoroya aiwa maroyero avo anga akaoma. Asi ndoda kungotenda apostol nemashandiro avo aiwa handisi kugona ndiri kunzwa kufara kunzwa mwoyo wangu kufara kuti chokwadi here ndine here uya anga akuita upenyu hwangu zvandiri zvazvifanira zvandofanira kunge ndiri kana dai ndakavaziva kare apostol ndikadai ndiri kune mamwe ndichirarama umwe upenyu hwakanaka nekuti zvinhu zvandakaruza mari dzandakawesta ndichiedza kuti ndigadzirise kuti upenyu hwangu nevana vangu huiteka dzakawanda.
ndikadai ndakatotenga zvimwe zvinhu zviombe, asi zvaingonzi ngaidyiwe mari yokusvikira yapera, zvechiwa yakadyiwa kusvikira yapera. Asi ndoda kungotenda kuti aiwa kwataakuendawo kwaiwa ndakuona chiedza. Saka apostle vanhu musatambe navo. Apostle vanoshanda, vakatumwa naMwari nevadzimu venyika inei kuti vauye vazodzikinura vanhu vakafanana nesu, vekuti haisi nyore kuti unoenda nzvimbo dzinodarika kana 10 zvinhu zvako zvitadza kana kutsukunyuka. Zvozogonekwa wasvika paapostol. Aiwa aiwa, ndinoda hangu kungovatenda. Saka kuye kumba kwamainzi ndivo vari kuroya, vaona mapengenuka manje, madzoka muraundi. Havasi kumboziva kuti nani anotiona. Tinongozviraramira sitakutongoona kuti upenyu hwedu hwachinja. Saka isi hatisi kuzvitsvaga. Ivo ngavangoramba vachiraramawo, kana tichivada tichavada from afar. Hatisi kuzombovada vari padhuze. Ndofunga mama, kurudziro yamungade kupawo kune mamwe madzimai, tozoti kune mamwe madzimai akafirwa. Ekutoti izvezvi vamwe vakatodzingwa pazvinhu zvemurume wavo, kana kuti pamusha ungava imba yavanga vakavaka, utonzi aiwa shamwari wakutoenda munhu waigarira panapa pasina. Asi vanonyara kutsvaga rubatsiro kuna naApostle Monalita, kana kuwanawo munhu wavangavabatsire. Mwatoti ndikataura unogona kuzotonditevera. Shirikazi abi yangu. Tambai naApostle Monalita. Vanokukansela, vanokurapa spiritually, vagokupa counseling yekuti unonyatsonzwa kuti ayo ndakanseliwa ndasettled. Nekuti kana wafirwa unenge ungori batai batai, hauchaziva, unenge usiri chinhu, uri pepa riri kungopeperetswa. Nekuti vanhu vanokurespekta murume wako aripo, asi kana asisipoka unenge wachikorobho chinongokikwa chero nebhutsu chaidzo chaidzo. Saka ndiri kukurudzira kuti vese vapinda mumatambudziko akafanana naye, vazhinji vacho vanotosangana nawo, nekuti vanhu vanonyepedzera kunge vanokuda ivo vasiri kukuda, vachida zvinhu zvako asi vasingakubudire pachena. Saka ndiri kuti uyai kuna Apostle mubatsirwe, zvinhu zvenyu zviite zvakanaka, mugadzirirwe matara anoita kuti mugare zviri stable, musingavhungwe nemamhepo akaipa. Saka aiwa, uyai kwaApostle. Apostle is the way to go. She is our redeemer. She is our lioness. She is the elegant one. She is the anointed apostle. I salute her. Aiwa, tinotenda mama, ndifunga ndichawedzera kana kutapudza, because ndanga ndichida kutoti zvichida kune vamwe zvezvari kuona vachiti munhu wemukadzi unorapwa here, unopinda mumatare nemunhu wechikadzi, tangojaira kuti kana tinorapwa kana tinobatsirwa tinosvika pane munhu wechirume. Manje panda tonzwa kuti aiwa, she is the redeemer. Saka kuratidza kuti aiwa ndo vari kuita sei, vari kubatsira zvaizvezvi. Regai iko zvino mama ndiwane mukana wekuti nditaure naApostle ndichinzwisisa kuti dambudziko renyu pamakauya pacho rakanga rakamira sei. Ndoda kuti zvimwe zvinogona kunge zvanga zvakavhungwa futi kamusingachazviziva kuti zvainyatsofamba sei, but Apostle vakafamba nedare racho, vanogona kunyatsotizivisisa kuti pamakasvika zvanga zvakamira sei, situation yange yakamira sei, kuzosvika nhasi unoti kuti aiwa makumbo anga akazvimba, mama vakutopfeka gogo, vakomana nevasikana zvanga zvakaoma, asi iko zvino upenyu hwaita sei, wachinja. Aiwa, tinotenda mama nenguva yamatipi. Ndofunga mazvinzwira muri eZimbabwe zvinhu zvakavadya mwoyo kusvika vakurwara, vana havachawani mabasa, vakurwara zvakare, musha wese wakurwara, asi chavakumbira kana kuti chavatenda ndechekuti aiwa panguva yandaitambudzika Apostle ndipo pavakauya. Iko zvino vandagara navo ndiApostle Monalita, tati aiwa tingangonzwe mama amaitadiwo vachitaura, regai tinzwe kubva kuna Apostle Monalita vanova vakatakura dambudziko iri kubva richitanga kusvika nasuno mama vakupa testimony. Apostle makadi ndiri panguva kadiedesa. Aiwa ndinani nguva yanga yareba. Yanga yareba. Tatanzwa mafoni anga anzwa nekurira kwaApostle ndichingoti mirai pane zvavari kugadzirisa. Sekukudze kwatinoita kuti aiwa Apostle avamirire kuti vangogara paTV. She's a mother. Vane zvimwe zvavanenge vachida kutoitawo. Nasuno regai tiende kwaApostle tinonyatsonzwisisa
kubva pazvinhu zvatanga tichiudzwawo nevanhu kuti tinobvunza saka tati aiwa nhasi unoregai tiuye ndifunga kuti ticharombo rakanaka takuti tasvika pano paina mama maitadiwa akati aiwa regai ndikutsanangurirei kuuya kwandakaita pano kuzosvika nasuno ndaya kuzotenda ndifunga ndataura nawo panapa ka 15 minutes isonga ndoda kutenda aposto ndikati regai ndichidzwa kubva kuna aposto kuti pavakauya dambudziko ranga rakamira sei. Dambudziko ravo ranga rakaoma ndofunga mameseji awo ndichitori nawo mufoni vakatanga kundiisira so ndakatomboti munhu uyu bhozi wakanyora peji yekutanga wakanyora peji yechi2 wakanyora yechi3 asi ndakazongoti it's okay bhozi mazuva ano ndakungoita ukanenya digitalization aiwa gone are the days ekuti unoswera uchilainisa vanhu pamba for consultation saka maconsultation ese ndakungoita online be it you are local or out of the country ndenge ndichingoita ndinoita online saka ndobva ndatoti chibhukai anditi then ndozopinda nemi mudare remweya nokuti mweya ndo unotitungamirira imi munogona muri kuona zvinhu panyama but mweya une maonero awo unogona kuita sei kuita anditi so wakangoitawo saizvozvo then ubva wabhuka ndobva ndazopinda nawo mudare remweya mweya uchivaudza zvese zvese vachitaura kuti ichokwadi so vaichema nyaya yavaichema kunyanya vaiti ndaneta ndasvika pakupera mari ndasvika pakutengesa personal car ndakushandisa company car ndichifamba tindoone kuita sei kubatsirwa uyezve zvakare nyaya yange yakuitika ndeyekuti mumba mamusingacharariki ndofunga tsanangura urwere mataxi anga akawanda nekuvana handiti vana vavo vanhu vakadzidza handiti vane mabasa but mataxi achinga akanyanya zvanga tongoti okonas handiti kuhama dzekwavo dzekumurume ivo vari kuti hondo yakanyanya kutanga pakatoshayika murume ndopo wakazoona kuti vanhu ava vanga vasingatidi vaida zvawaiwana kumurume wangu bhozi hanzi murume wacho aiwa anga ari munhu uya ari generous zvakanyanya saka aisada kuona hama yake inotambudzika saka ndopo wakazongoona chokwadi kuti hapana anovada saka zvakawanda I think wataura zvakawandisa zvongosanga mumba mamusingatorariki mamusingarariki saka ndopa ndakazotanga kuvabatsira zvandakandaudzwa nemweya kuti ndivabatsire so ndo mafambiro acho azvakaita ndofunga aposto kune hama dzakawanda ekunzoko tongoti madzimai anenge afirwa aya vari kusangana nematambudziko akawanda ndapi emamwe ematambudziko avari kusangana nawo amuri kuona amuri kubatsira mukati mekurarama kwevanhu? Okay, matambudziko andikunyanya kusangana nawo ndekuti vanhu vanofirwa kune kutiwo futi kuvarume kuti akafirwa nemudzimai wake hama dzemudzimai dzinogona kutanga kurwisana nemukwasha vachida zvinhu kuda kutora zvinhu vachiti izvi ndezvemwana wedu kwamashanda pamwe chete maizodai pane zvinhu zvinongoitika pakufirwa handiti ndeivavo vakakomborerwa kuti havadi pfuma yanhaka ndosaka chingonzi pfuma yanhaka inodi inoparira kune vamwe wokuti havadi pfuma yanhaka vanongotarisa kuti munhu zvaashayika anga ane mudzimai wake aripo anga ane mhuri yake kunyange pamwe vamwe vanotochembedzana pamwe wasina kana mwana handiti but vanhu vanotarisa kuti vanhu ava vaishanda pamwe chete tave tisipo handiti saka nawo zvinenge zviri dai vanhu vachizopa kuti zviri kunaiye mukadzi asara kana zviri kunaiye murume asara kana murume ari murume akakwana chesi handiti anotoziva kuti izvi zvinhu izvi zvemudzimai izvi handisani kusara ndinazvo handiti zvinosanwa kutorwa nehama dzake zvakaita sembatya
maplates anofanirwa kungosarawo nemashoma shoma ekuti ashandise even stove yekubikisa chaiyo mubhedha waanga wachishandisa murume anofanirwa kuziva zvinhu zvekupa hama dzemukadzi handiti kuziva kuti izvi aiwa izvi kwete saka ndo pane handiti pane hondo dzakawanda kuti you find kuti vakadzi vamwe vanobva vatozotoenda pasi pemabridge kana kuri kuti anga asingashandi anoenda pasi pebridge chaipo atorerwa zvinhu zvese nehama dzemurume saka zvinhu zvandiri kungoti dai vanhu ipapo taziva kuti nesuwo kana kuti tiriwo kwatakaroorwa kana kuti nesuwo takaroorwawo kwatakaroora tinofanirwa kunzwirana mwoyo wetsitsi yes asi vangazive sei apostle nekuti tikuona kuti mamwe madzimai ari kuzongotorwa zvinhu vane vana vane mhuri zvichida vamwe vanenge vatoni vana wa6 7 vangazive sei kuti kwandiri kuitwa inonzi zinoirema kungosekererwawo hangu but pamberi apo pane zvinogona kuzoitika zvichida mukadzi atanga kufa kana kuti murume atanga kufa vangazive sei apostle kuti ava teta ava kana kuti amainina ava zvavari kuita izvi izinoirema zvinhu zvezvi Elizabeth chinoitika ndechekuti tinorarama but tinenge tachitoona tinenge tichitoziva kuti uyu anongondidira zvinhu zvangu anoda kuti ndingomubatsire paati handina mari paati zvakati uchimupa tinenge tichitoziva pai but unenge ungori mwoyo wekuchengetedza ukama handiti unenge ungori mwoyo wekungoti manje ndingaite sei pamwe Mwari ndo masikiro awo akandiita kuti ndiri chirera nerera handiti but unenge uchitoziva saka iwewe kana waona zvinhu zvakadaro chandingakurudzire kuvanhu ndechekuti kana une vana une murume wako totori munhukadzi une vana une murume wako handiti fenza vana vako nezvinhu zvenyu zvamuri kushanda pamwe chete nemurume wako uchiziva kuti iwe unogona kutogara watotaura even nemumwe wako cheko kuti shamari inini kana ndirini ndichatungamira handiti vanhu ini ndirikuona kuti vanhu vari kuleka kungoudzana chokwadi kana kuti andingati ndikazotaura izvozvo pamwe ndo handatozotofa handizvo but kutaura kuti shamari inini kana ndiri ndatungamira hama dzangu handiti zvinhu zvauchabuditsa imbatya dzese handiti wobuditsa aiwa ngavagovane kana kuti aiwa ine mbatya dzangu uchabuditsa shoma shoma zhinji endesa kucharity handiti right ningirikini pamidziyo chakati kune vamwe these days okutoti anogona kutosiya atotaura kuti chakati unondipira ningi chakati unopa ningi chakati unopa ningi saka ini ndona kuti vanhu vakagara vadaro hazvizonetsa handiti because zvemawiri zvezvo yese zvinoshanda handiti but these days zvacho hazvichashandi because taakuona futi kuti kune maloya mamwe vaakutengwa nekuseri handiti nyaya idzodzo tiri kudzinzwa panapa yotozoti nyaya yaenda kuhigh court yadii potozotoona kuti loya uyo anga akatengwa handiti muri kuona saka ndiri kutotaura nyaya yandiri kuziva yevamwe mai wokuti vakatozotobatsirwa neloya rimwe rechikadzi loya riya rakanga riri remurume wavo kwakaiswa wewo zvese anga atonotengwa nehama dzemurume handiti muri kuzona then vakazotoenda kune rimwe loya rechikadzi ndo rakazovamirira kuisa nyaya kuhigh court chichi kuti wahwini chi maproperties avo handiti saka izvozvo kutaurirana kwakangonaka mumba ndikatangawo inini mudzimai wangu shamari kutungamira inini hama dzangu unopa nhingi icho neicho neicho handiti mbatya ngavagovane zvavo dzese kana chii depending nezvauri kuda iwewe pamwoyo pako saka izvozvo zvinobatsira kuti kana munhu azoparara asara uyu haazowe nekutambudzika kuti regai watore bozwa mwanonyepaka takatotitaura kutoti izvi tinotora izvi tinotora vachinyema yes ipapo apostle pakuti izvi tinotora izvi hatitore zvine matambudziko atiri kuona ari kuzomuka
especially vanhu vachinge vatora zvinhu zvemufi Yes. vasiya mhuri yacho isina chinhu. Ndapi matambudziko anozomuka apostle mushure mekunge magrebha zvinhu zvevanhu nechisimba, matora mombe dzake, matora mafenicha dzake, masiya mudzimai wacho nevana vasina chinhu. Zvingoti sekuru pavanga vada kufa vaindudza kuti ndichatora mombe 5. Mumwoyo sekuru pavanga vada kufa vanonzi ndichatora bhachi rakati, pane mari iri pakati. Zvine matambudziko api apostle zvekutora zvinhu zvemufi musina kupiwa muchinyepera kuti aiwa ndakanzi nditore? Right, matambudziko aripo akati wandei. One, ndo panozotanga futi kuroyana nekusundidzirana mhepo dzevafi. Handiti nokuti unenge wakuona iwo kuti mufi ari kukutomenta, hausi kurara, ari kutidzorera. Handiti zvinhu izvo iwewe nenyaya yako yekuda zvakapfawa izvozvo segonye kuti unoda zvinhu zvakashandwa nevamwe vanhu, unotanga kufamba. Handiti kun'anga, kumaprofita, wakunonyeba futi. Vanhu ivo hawambonotauri chokwadi unless aenda pamunhu anotonyatsozoona kuti uri kunyeba iwe. Handiti anononyeba ikoko kuti ndiri kungorota kana ndiri kutoroiwa. Vana vomukoma wangu kana kuti vana vomunin'ina wangu, vana vehanzo dzangu vanenge vari kundisundira mhepo. Saka ndoda kuti mudzorere mhepo iyoyo kwavari. Handiti paakutanga kuita chiroyi chaakuitiranawo papi paya. Kwozoti chimwe chinhu ndechekuti unogona kutanga kuona zvinhu zvaakuafekta kana vana iwewo wakabereka. Vana havachagari mudzimba, vana zvinhu zvavo hazvichavafambiri zvakanaka. Maakufamba maakutsvaga maroyi, but muri kukanganwa nyaya dzamakaita sei dzamakaita. Handiti kwozoti zvimwe zvacho munogona kutora zvogona kuparara. Zvinhu zvamaita seizvozvo zvamatora. Inini for example Elizabeth ndakazviona pamaparents angu, pakashayika maparents angu, hama dzakatora. Handiti zvinhu zvese nemashops avo zvavakanga vanazvo vakatora everything. Tikasiyiwa isusu vana nedzimba, tikasiyiwa isusu vana ende tichitothreatenwa kunzi imimi ndimi tiwana twacho muri kuteerai. Chifunga kuti wanzwa aroka uri mwana mudiki ari kuma-20 years, handiti mubereki ashayika, unotora kutya kuti manje kana ndikada kuenda kumaloya kana ndikada kuita sei ndichaurayiwa, ika ndingosiye. Handiti we had to struggle, handiti to make ends meet. Handiti though unenge waamumba ndakakunudza uroro, handiti at 17, but pane zvinhu zvawaibenefitawo from your parents. Handiti zvaunenge usingachawani muupenyu hwako. Handiti then hanzvadzi yangu, handiti ndakatotora kwakutogara naye, atoona kuti hapasina pekuti anogara. Asi wadaro wagirebha, inini munamato wangu ndaingochema everyday kuti ndizvo here vabereki vangu zvamakafira, kuti zvinhu zvese zvamakasafira imimi zvotorwa. Ameno vakatanga kutengesa dzimba dziya ameno pachirwiwa, meno wangu wakurwisana pachawo. Handiti mashopu aya vakatanga kurwisana vachidiva, but nekuda kweminamato yangu mashopusi iwayo anga ari mashopu anga akakura. Handiti zvazvokuti pachicomplex chemashopusi. Saka vabereki vangu vanga vane chisaidhi chavo chiwega chaitozikanwa kunzi ichi. Handiti chakatyorohwa nemheni. Handiti unozviona zvakarohwa nemheni zvese kuparara. Handiti ndobva tazotongonzwawo kuti ndozvatoitika, bosi takati kutotya even kana kutotsikeko chaiko chekwa kusingatsikiki. So zvikaparara nemheni ikozvo zvakabva zvazonyatsotodhirika, kwaane mijuru kwese. Handiti saka zvinhu izvozvo vanhu vangadawo kuti watora. Chinhu chatakazongozonziwo pana dhini wekuanglican wandaiwirirana naye ainyanya kuFather Madita kuBulawayo, ainyanya kundibatsira counseling chichichi. Saka akazongoshinga akati stand one oyo iri kokwe, regai ndikumirirei vana vangu musare nayo. Handiti stand iyo ndo yatakangowina. Handiti asi zvimwe zvese zvazvatotorwa kudhara. Handiti asi iwo nekuzoona kuparara kwaiita zvinhu
lightning yakauya ikazorova mashopsi iwayo ese wakatanga kutya. Mombe vabereki vangu vaipfuya mombe idzi mabrahman wachimapfuya wozotengesa wachipfuya wachitengesa. Mombe idzi dzavanga watora, but mombe idzi takazongonzwa kunzi dzaifa 1 kusvika dzaita kusvika dzapera. Pamwe pacho dzaigona kutofa kana dziri 3 musi 1 kusvika dzapera. Saka zvinhu zvekuda zvinhu zvevafi muchisafisa vanenge vasara, vangave vana ingave spouse yake zvine matambudziko mangwana. Yes. Apostle, ndofunga kune vanhu vanzwa nekutifonera vachibvunza kuti tinosvika sei kuna Apostle. Ndofunga vazhinji vatambudzika vari kungoona mavhidhiyo but kuti vanyatsoziva kuti tinosvika sei face to face tichiona Apostle. Ndoda kuti matambudziko aya akazara Apostle kunze, vanhu vari kufirwa, kutorwa zvinhu. Sekutaura kwaita maitadiwa wakaiti inini kubva pandakafirwa ndakatanga kurwara zvandisingazvise, ndatonge ndatakuriswa matombo, ndatonge chii, ndakutonzi ndini muroyi pamusoro pekusiwa kwandakaita nemurume wangu. Vangasvike sei kuna Apostle Mona Lita? Ndatonzwa kuti ndakatanga ndapiwa counseling, ndikazopinda mudare, ndikabatsirwa matambudziko angu iko zvinoiwa takutonzwa zvinhu zvanaka. Vangasvike sei kwamuri Apostle? Zvida mwana unyara kuenda kwatiri asi vanenge kuenda kwamuri direct. Vangasvike sei kuti maproblems avo, matambudziko ari kusangana nawo asvike pakuganuka? Vanofona panhamba dziri paskrini ipapo. Okay. Yes. Kune vari mhiri kwemakungwa zvakare. Vari kumhiri kwemakungwa vanongofona pasi munhamba idzodzo. Tinongokurukura nyaya dzedu tichibatsirana vari ikoko. Aiwa, tinotenda Apostle. Ndofunga matambudziko iwayo akati wandei vachakubatai. Yes. Nekuti mamwe acho taitozoti aiwa regai tinosvitsa tinonzwa ikoko kuti panofambiswa sei. Ndekuti havatambudzika vanhu. Ichokwadi. Ndiye munhu anofa everyday ka azvizikanwa kuti anatanga ndibaba ere ndimai, asi vari kusiyiwa vaine nhamo zvekuti ndivo here vanga vaine mabhaza vasisina chii. Vasisina chii. Vandizive mashoko enyu ekupedzisira Apostle kune vatsigiri venyu. Ndifunga kune vamwe vato mafollowers enyu zvekutodaro vakutosvika pakuti aiwa kana vasina kuona maprograms aApostle vakutotsvaga kune kumashure vachida kunzwisisa mateachings pamwe chete nezvimwe zvinenge zvichiitika mukati meupenyu hwavo. Vakanzwawo apa nhasi vanowanawo hope, vanogona kutozoti kana zvadai ndinogona kubatsirika ndichidai so. Mashoko enyu kuvanhu vakadaro Apostle ndeiti kudii? Okay, ndoda kungotaura ndichiti vanhu mudzimba, murume mukadzi, dzidzai kubatana. Ende musaite zvokuti umwe opota nekuseri achinotaurira hama dzake zvakaipa pamusoro pemumwe. Ndo zvimwe zvinopa vanhu futizve mukana izvozvo. Vakadzi, dzidzai kubatana nevarume wenyu, rongerai zvinhu zvenyu pamwe chete. Handiti onai kuti makaprotecta, handiti zvishandwa zvenyu zvamanga muchishanda muri pamwe chete. Uyezve ndoda kungoti kune vanhu vari greedy, vanoda zvakapfava sehonye, vanoda kumirira kuda kuzoti pakafiwa ndo pawa kuonekwa, ndo pawa kumiramira tiri kuti aiwa regerai tsika iyoyo. Muri kutosika matambudziko pamusoro peupenyu hwenyu, pamusoro zvepevana vamakabereka zvakare. Yes. Aiwa, tinotenda Apostle. Ndofunga mazvinzwira kubva kuna Apostle Mona Lita vachititsanangurira masvikiro akaita mama maitadiwa pano vaine dambudziko mushure mekufirwa nemurume wavo, kuzosvika hama dzese dzataramuka vane urwere. Vatsanangura zvakare mabatsiriro avakazovaita nezvese zvavakashandisa makombo avakavabatsira navo. Zvisinei kuti uri kunze kwenyika, Apostle Mona Lita ukavabata, makombo anosvika kuUK, makombo anosvika kuBotswana, makombo anosvika kuSouth Africa, kwese kwauri makombo anosvika. Zvisinei kuti uri munyika yeZimbabwe muno, kana uchingoda kuti inini hangu handidi kuonekwa ndichipinda, asi ndoda kuti Apostle Mona Lita vasvike, munotaurirana panhamba dziri kubuda pazasi apo vanokubatsirai. Kana uine matambudziko auinawo
chingoenda paZim News Bit TV playlist raApostle Monalita unoona dzidziso dzavo dzakasiyana-siyana ipapo, dzingava dzemamarriages, angava matambudziko emafamilies, zvese zvaunoda kudzidza Apostle vanokupai dzidziso zuva nezuva. Chingoenda ipapo kangobaya unoona dzidziso dzakasiyana-siyana. Tiri pano paZim News Bit TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagundi chiti chisarai.